Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu achadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma muri sei, please post my story. Makaviko chitupa changu ndine chechi yangu yandinayo, it's either mundimaketerawo chechi yangu kana kuti ndongoita hangu zvandiri kufunga kuti ndinge ndichizoita. So far ndine mafriends angu akati kuti avowo vandakaenda navo kuSame Bible School. Ndakaenda kuBible School munyika yeSouth Africa pandakange ndichiri kushandisa Aslam, saka ndakabva ndachizodzoka kunoku kuZimbabwe ndokubva ndachizotanga kuita basa raMwari. I honestly thought kuti ndichakwanisawo kuti ndinge ndichizova munhu anenge achinzi anenge aine mari, but so far when I look at my church, chechi yangu mukomanashi hakuna kana kwairi kumboenda. Zvinhu zvakatongooma and I'm trying by all means kuti zvinhu zvinge zvichiita senani, but zvinhu zvakadhakwa. So far I am owing vanhu vakati kuti I am owing them a lot of money because per building apo pandiri kurenta mutown handikataure kuti ndiri muguta ripi munyika yedu yeZimbabwe, nekuti ndinotya kuti mamembers echechi yangu vanokwanisa kuzoziva kuti ndiani ari kutaura apa. So when I returned back from South Africa, ndakatanga ndichaparidza. I used to preach mumaruzeva, then ndokubva ndachizotanga kuparidza mumatown nekuti ndakaona kuti mumaruzeva hazvina profit. Kana ndichiti hazvina profit, handireve kuti ndiri munhu anoisa kukara mari kana kuti anoisa mari pamberi pazvose, asi kwete mari ndiyo inoita kuti vhangeri ringe richienderera kumberi. For you to reach more people zvinotoda mari, and you know kuti these days hakuna munhu anorespekta munhu anenge ari murombo, anenge asina mari, anenge achingogara ari mumaproblems. For you to be respected unofanira kuva munhu anenge aine mari, and for you to have money zvinenge zvichidawo kuti unge uchizova nevanhu vanouya kuchechi kwako vanenge vakati one day. As I have told you kuti ndiri mafriends akasiyana siyana, vamwe vari kuSwaziland, then vamwe vari kuBotswana, avo vandakadzidza navo paSame Bible School pandakange ndichiri kuSouth Africa. More about them as I am telling you my story. Saka pandakazotanga kuvhura branch mutown, ndakatanga ndiri kumalocation but zvakange zvisina kadhat, saka ndakazotanga kupinda ma-expenses because ndine kombi imwe yandakange ndichirenta. So that guy takatosvika pakutonetsana because unfortunately handina kukwanisa kuti ndinge ndichizowana mari yekuti ndinge ndichimubhadhara, saka ndaipota ndichitorawo vanhu vanenge vachida kuuya for maservices kuchechi kwangu mahara, kuuya navo mutown kuvadzosera zvakare kumalocation. Saka chechi yakambotanga kuita sekunge yava kukura, but because of lack of funding, mukoma zvinhu zvakatooma kutaura kudai, so handitorina mari. I am owing a lot of money. Ndakasvika pakutengesa motikari yangu kuti ndinge ndichikwanisa kumbofanira kukamura zvimwe zvikwereti. Handizivi kuti sei Mwari vasiri kuda kuti vange vachipindura minyengetero yangu vanhu, and this is what I used to tell people kuti minduro yaMwari kunyange ikanonoka kusvika but inouya nenguva. But inini ndazoneta manje kutaura chokwadi because semwedzi uno watikatarisana nawo kupera kwawo handizivi kuti ndichaita sei because mari handitorina. Zvinhu zvakaoma, kana mumba zvokudya hamuna, nemudzimai hatichatowirirani zvachose. So we have a group redu ratinaro, ndokusaka ndauya panapa ndikuda advice. Mugrupu umu ndine vamwe vandakaenda navo kuBible School, avo vakaenda kuNigeria so far, vakanonamatirwa nevamwe prophets vari very famous paTikTok vekuNigeria. Is a prophet vanonamatira maprofeti vanenge vachiri upcoming. Saka ukaenda kwavari ukanopfugama pamberi pavo, vanobva vakupa mablessings zvekuti paunodzoka kunyika kwako unenge watova munhu anenge ava kutozivikanwa. So brother Nashi, pane nyaya yandakataura
neumwe wekuBotswana akandiudza nyaya yekuti paakaendako akabva audzwa kuti ramba mukadzi wako, that was all. Akaramba mukadzi wake, anzi pamberi pake pakaunzwa umwe mukadzi muNigerian. Saka mukadzi uyu akaunzwa muNigerian, anzi ainge akapfeka attire yakanga iri African attire dzavo dzekuNigeria, but yainge iine besu rehove, zvichireva izvo kuti ainge atori sort of like njuzu. So saka akabva achizonzi ange achipfugama akatarisana naye, iyewo akabva achizobvuma akanzi chibvisa wedding ring yako. Wedding ring yake ikatosarako kuNigeria ikoko, hanzi kune imwe nzvimbo kune mvura inoyevedza, so zvokuti ukaramba wakatarisa mvura imomo, hanzi nekuda kwekuyeverwa unokwanisa kuzongowiramo mumvura, hanzi pakaita kunge padhamu but muri musango. Saka akanzi anga achikanda wedding ring yake. In the meantime, pavakange vava kuda kunamatirwa navo prophet ivavo vanopa vanhu masimba ekuti unge uchizonzi wava munhu anenge aine simba rekuporesa vanhu, simba rekukoka vanhu kuchechi kuti unge uchizovanamatira vange vachizoziva Mwari. So vakapfugama vakatarisana nemukadzi wacho muNigerian yainge iri njuzu, akanzi chiita mavows ekuti mukadzi uyu akamira kumberi kwako represent the spirit that you are going to claim and is going to claim you as your own husband. Hanzi akabvuma akaita saizvozvo. Mushure mekunge adaro, paakazodzoka kunyika kwavo kuBotswana, anoti the very first service, vachiri pakati peservice, hanzi ndipo paakabva achizotanga kuona vanhu vachipinda muchechi neuwandu hwavo. Hanzi vakazopedza service iyoyo vakange vatotsvaka vanhu vakauya vakavaisira tent, because pakange paine vanhu vainge vakawanda apa kwakange kuchinaya. So this is what I have been told by my best friend, which brings me back to my story. Ngwamana ndiri kudawo rubetsero, handizivi kuti ndodii. Kana Mwari muchindinzwa kana kuri kunzi Mwari muripo, ndinoda kuti munge muchinzwawo munamato wangu. Ndiri munhu wamunoziva, ndakaenda kuchikoro ndichida kuti ndinge ndichizounza vanhu kwamuri. Ndademba kwamuri Mwari wangu, dai maita zvinoita kuti ministry yangu yamakandipa inge ichitanga kufamba ichienderera kumberi, ende zvose zvinoda mari. Handina mari, vanhu vakandimomotera vari kuda mari dzavo. Ndafunga kuti ndinge ndichibetserwa noumwe wangu ndinge ndichienda kuNigeria, asi kana wava profeti, hanzi unofanira kuramba mukadzi wako wekutanga kuitira kuti unge uchizokwanisa kutanga kuwana masimba. Kunyange ndichitya zvangu, but izvi ndo zvitoripo. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe nemazano, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti hanzi ndine ministry yangu. Pamatongoti ndine ministry yangu, zvinoreva kuti iministry yenyu haisi ministry yaMwari. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi handizivi kuti ndodii, ndozvifambisa sei. Let us try to speak with our DM as a brother mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu, ndichange ndichizotevererawo patinenge ndaona maposta nyaya yangu. Ndiri mudzimai ndikudanana nemuSouth African, asi chinondibata paari muSouth African uyu, ndakatoona kuti anotohodha ma-t-shirt, anotoita ekutohodha ma-t-shirts anenge akawanda. Munhu ane mari dzake, vanhu vane mari ivo ndivo vari kusapota vanhu ava vari kuita zvematch and match, because chokwadi chiripo ndechekuti ma-Black South Africans vanenge vaine mari vazhinji vacho vanorarama nematenda nekuda kwecorruption. Saka vanotofara kana kuri kunzi vamwe vanhu vanenge vasina ruzivo vakatanga kublema vanhu vanenge vasina mhosva. Saka pandakasangana nema-t-shirts acho iwawo nemaflagi nei, ndakabatikana. Akazviona kuti
ndakabatikana nazvo. Chakandirwadza mukoma ndechekuti akati, as a rich man I have to protect my investment, and to protect my investment, if it means kuti the poor black man rises up against munhu anenge asina mhosva kana zvichichengetedza investment yangu, I will do it. Saka akazviona kuti ndakabatikana, but ndokubva andikumbira ruregerero akati, I don't have anything against vanhu vekuZimbabwe, that is why I am dating you right now, but I just want you to know kuti I am doing this to protect my own investment. Iye achitaura akati, kana uine mari ungatokurudzira kuti vanhu varombo vange vachinetsana nevamwe varombo, so that vange vachingonetsana ikoko kwavanenge vari, vasazouya kuno kumasuburbs. Saka iyoyo nyaya yaakandiudza mukomana yakatondishamisa, but I don't feel comfortable kuti ndinge ndichigara nemunhu anoronga zvinhu zvakadaro against vanhu vekumusha kwemukadzi uyo waari kuti anoda kuroora. Naye is it normal? Ndo zvinoitwa nevanhu vanenge vaine mari here kuti vanotosponsa varombo to rise up against other poor people, so that varombo ivavo vasazombofa vakafunga zvekare kuti corruption inokonzereswa nei. Vanenge vachingofungidzira kuti vamwe varombo ndo vari kuvatorera mabasa and stuff. I feel so bad ndichiona hama dzekumusha dzichishungurudzwa. Apa mumba mandinogara ndobva ndaona muine mabox ema-t-shirts emachi awo aanozopa vanhu, anozonopiwa maSouth Africans kuma-location. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo veduwe, hanzi munhu wavo anotohodha ma-t-shirt akawanda awo aanozopa vanhu, hanzi nekuti iye anoita zvematenda, anotofara kana mamwe ma-Black South Africans vachifokasa pazvinhu zvisiri izvo zviri kukonzeresa corruption. Hanzi tinenge titori safe. Pakaipa, it means someone has to be blamed at all the times. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndakarwadziwa mushure mekunge amai vandiudza kuti sekuru hanzvadzi yavo yakachekeresa my own sister, my little sister. Tanga tigere zvakanaka muno mu-UK. Mune zvenyu, ndakatombomuudza kuti usaenda kuZimbabwe, dai mangoita marooro acho muno mu-UK. Saka munin'ina wangu ndichamuti Chido. I will tell you her real name asi muzongotsvaka rimwe zita, Mukomana Porter. Saka iye akazoti atanga kufambidzana nomumwe mukomana wake akange ari kuSouth Africa. Ndikati, are you sure about this? Akati yes. Ndokubva vachizoenda kuZimbabwe and pakazoitwa that whole ceremony. Ndakabatikana, ndakange ndisingakwanisi kuti ndinge ndichizovapo paground. Akafira kuZimbabwe. We recently buried her. Chiitiko chakatishamisa semhuri. So my mom, she is very sick. Mama vangu vane dementia, but pane dzimwe nguva dzekuti vanototaura chaizvo zvimwe zvinhu zvakaitika. Because mukukura kwedu pakange paine rimwe sofa iri rainge riri rekudhara. Sofa iroro mukoma vaiti kunyange vakatenga mamwe masofa matsva, asi iroro raingogara riri panzvimbo. Kana musikana webasa aiti akarishifta achida kutsvaira vaipopota zvisingaiti amai nababa. Saka my dad knew about this as well, kuti sekuru vataigara navo vakange vakarombera un'anga, but vakazoita zvekutenga mapazi nekuda kwemari yavainge vainayo, vakazoita zvematrack. Saka zvinhu zvavo zvainge zvava kudaropa. Takange tisingatozviziviwo sevana kuti pakange paine chibvumirano chavainge vakaita ivo mama nadhedi nehanzvadzi yamama sekuru, kuti kana pozodiwa ropa the next time around, then vainge vachazosacrifice
mwana wavo the last born. Saka akatofa Chido. Zvinondirwadza mukomana Ashe ndezvekuti kufa kwaakaita ainge ungotaura zvimwe zvinhu zvisinganzwisisika, achiita sekunge munhu ava kupenga, vanhu vari kuuya kuzonditora this and that. Saka mama ndakazotaura navo ndikati, mama, I don't understand, chii chiri kunyatsokuitika? And ndipo apo pavakazondiudza mama. Ipapo ndakanyatsokuona kuti havasisiri munhu anoita sekunge ane dementia. Vainyatsotaura neni zvakanaka, vachindiudza zvose zvakaitika, kuti sekuru ndo vakasimudzira mhuri yose kubva muvhu nekuda kweun'anga uhwo hwavainge vachiita. Saka kuti unge uchizonzi uri n'anga inenge iine masimba, unozosvika pakunetsana nevanhu. Dzimwe n'anga dzinogumisira dzakuvenga paya pakuti munenge manetsana, matorerana macustomers kana kubata varoyi. Saka ndo pavakabva vachizoenda vakabva vachizonoromba. Pavakaromba kudaro vakabva vachizonzi unofanira kuita mhiko, inenge iri mhiko yekuti uchawana munhu waunosacrifice iwewe kwemakore akati, uye zvekare hanzvadzi yako inofanira kubvumirana nazvo kuti ichazochekeresawo mwana wayo, nekuti mari yauchaita ichazobhenefita iye nemurume wake. Saka vakazogara pasi vakaita meeting yavo, ndokubva vachizosarudza kuti vange vachizosacrifice. Vakazosacrifice Chido uyu anonzi akasacrificewa asati atombozvarwa. Ndopavakaita mhiko dzacho dzekuti tinoda kuti tinge tichizomusacrifice. When my mom told me this, vakabva vachizotaura zvekare nyaya iya yesofa randakuudzai, kuti sofa iroro rainge riine nyoka iyo yaigaramo musofa iroro, ndokusaka rakange risingabvumidzwe kuti ringe richizoshiftwa sofa racho iroro, nekuti vaitya kuti vanhu vaikwanisa kuzoona nyoka. Ende pamba pedu taigara tichingoona nyoka, zvinhu zvinotonetsa kutotsanangura, zvisinganzwisisiki. Mukoma, when you post my story muzongondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndinongoti kune vamwe vana vamwe vanenge vakazvarirwa muno muUK, kana kuti vamwe vakauya kunoku kuUK uchiri musikana wechidiki, of course unenge wawana zvako mukomana wako pamwe nekudzidza about culture through Facebook kana TikTok, obva waona sekunge zvinoshamisira stereki kuenda kuZimbabwe uchinonotevedzera chivanhu chako, but unogona kufa semafiro akaita Chido. Vakamubata nekuti akazosvika paground. My dad used to be protective, vaisatoda kuti Chido ange achitsika kuZimbabwe, but kuzoenda kwaakazoitawo zvenharo achienda kunoroorwa, of course akaroorwa zvake, but ndokubva achizofa. Itoriwo secret mukoma inotondibata kutotaura kudai. Ndinotoshayawo kuti ndingataura nani, ndiani munhu wandingaudza nyaya iyi, because dzimwe nguva so ndinonzwa kutya kuti maybe ndini ndichazosacrificewa after, because ndine dzimwe nguva dzekuti ndinorota ndiine murume wangu. Ndarota ndiine murume wangu kudaro, tinenge tichifamba tiri mune imwe nzvimbo inotyisa, panozongobudikirawo vamwe varume avo vanobva vandibvuta. Varume ivavo vanobva vaita zvekundivhiya, vobva vatotanga kutodya nyama yangu, vobva vatora mabody parts angu. Ndobva ndaona mabody parts angu achinosiyiwa pane imwe supermarket iri muHarare yandinotya kutaura kuti iri nechepapi, but ndinotoona kutoti pakati ndipo pari kunoiswa mabody parts angu. Kana mukaposta muzongondizivisa, ndinenge ndichitevererawo ndiri mucomment section. Ndapota sezvandataura, kana ndanyorawo mazita echokwadi munge muchizomachinja mazita iwawo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ndiri kutotarisa picture raChido wacho. Strange things indeed they do happen in this world. Mapictures awo avanditumidzira kuFacebook, mapictures akatorwa zuva iro raakaroorwa Chido uyu. So young, hanzi akasacrificewa
asati ambozvarwa. Saka connection yakazoitika ndeyekuti aifanira kuti anga achizodzoka kuZimbabwe, ndo pakange paine mhiko. Saka ivo vari kuti kana wakazvarirwawo kunze kwenyika, dzimwe nguva it is wise kuti ungosiyana nazvo. Ivo vari kublema social media kuti Chido akange anyanya kupinda muzvinhu zvechivanhu kuti I want to reconnect with my ancestors, to reconnect with my family. Hanzi ndo zvakaita kuti ange achinzwa kuda kuzorohwawo nenzira dzechivanhu kuzimu. Pakaipa munoti kudii vedare nenyaya iyi. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana acho makadii zvenyu, please post my story. Makavigo chitupa changu. Me and my wife, we both retired. Takauya muAmerica many years ago, tikasangana munomu. We were both doctors. Takakomborerwawo tikaita vana vedu vatatu. All of them are married. Tatova nevazukuru. Saka tinofambawo tichingobatsirawo vanhu vanotambura. Hatisi vanhu vanofarira zvinhu zvepasocial media, but ndinofarira zvirongwa zvenyu, kuteerera masecrets evanhu. Ndinoda kungokurudzira kuti kana uri munhu anenge ari munhu ari pakutambudzika, you never know kuti ndiani achazotumwa naMwari kuti ange achizokuitira zvakanaka. Ndoda kutaura nezvevamwe baba avo vatakazobatsira, takatovapa mari uye zvekare tiri kutovabatsira kutovaka imba pamusha pavo nekuvatengera zvipfuwo. We want to bless him. Hatisati tatotanga, toda kuti tinge tichizotora chirungu chose kuchibvisa mutauni kuchichiisa pamusha pavo. Saka mukoma, zvakaitika kuti tinge tichizovabatsira baba ava, takange tiri mumasvingo ezvetakambozviita hedu kumusha kwemudzimai wangu kwavo kuGhana. Saka baba ava vainge vachitotengesa mabhanana avo. Takange tichingofamba nemudzimai wangu. Saka tichifamba kudaro takange tisingatomboratidzikise kunge tiri vanhu vane mari. Saka vakangotaura nesu baba ivavo ndokubva vatipa mabhanana. Saka pavakatipa mabhanana takatomboramba tichifungidzira kuti maybe vainge vachida kutipa mabhanana avo, then after that tobva tanzi chibhadharai. Vakati aiwa, chingotorai zvenyu mabhanana gogo nasekuru ava. Vaitofungidzira kuti maybe titoriwo vanhu vanototambudzika. Saka takagamuchira mabhanana aya. Tainge tisitomborina kana mission yekuti tainge tichazovapa mari kuzoda kuvavakisira musha uye zvekare nekuzovacheresera boho pamusha pavo nekuzovatengesera zvipfuwo. But nekuda kwekuti munhu watakaona kuti iye ane mwoyo wakanaka mukutambura kwake, akatitarisa akaona sekunge titori vanhu vanotambudzika kusvika pekupedzisira, asingatozivi kutoti titori nedzimba muAmerica, muHarare nemumasvingo macho. Saka tafamba tichitoenda kumotikari kwedu. Mudzimai wangu ndobva akandibata ruoko akabva ati, but look at that man and look at us. Maybe this is God, the Holy Spirit, that has directed us to help this man. Patakamudaidza haana kuzvinzwa. Takabva tamutevera pamusika pake ndokubva tachizotanga kutaura naye. Patakazomuzivisa kuti tainge tafungawo kuti tinge tichimuropafadza sekuropafadza kwaainge atiita. Akangofungidzira kuti maybe tainge tichida kubhadhara mabhanana awo ainge atipa. Mudzimai wangu ndo paakazoburitsa, it was $4,000 akamupa, akati i4,000 akamboda kuramba kuigamuchira mari iyoyo. Tikati aiwa, gamuchirai zvenyu. Akatanga kuchema, akashaya kuziva kuti oita sei. Akati ainge ava kutotya kana kutofamba nekuda kwekuti tainge tamupa mari yakawanda. Takazomukidza motikari tikabva tachizoenda naye kumba kwake. Tikati kana paine chechi padhuze handitose kuchechi, mari iyi inge ichinonamatirwa because hatisi vanhu vakaromba. We blessed that man in a way that he was so surprised. Akange ava kungochema achipfugama kumberi kwedu achitibvunza kuti tainge tisiri ngirozi here. Tikati kwete, hatisi ngirozi, but tiri vanhu vanobatsira. Tinofamba tichibatsira vanhu vanotambura. Hatizviiti zvedu in public, tinongozviita in secret. Ndiyowo nyaya yandiunza pano. Ndoda kungokurudzirawo
kuti mukufamba umu unofanira kuti unge uchiva munhu anenge aine ruremekedzo uye zvekare nerukudzo nekungoda vanhu vose usingaitiri vamwe vanhu rafu, nekuti panogona kunge patori neumwe munhu anenge akanzi ndiye mutumwa wako anofanira kuti ange achiuya kuzokubatsira kukuburitsa munhamo sezvatiri kuda kuita baba ivavo vekumasvingo. But nekuda kwekuti unenge uri munhu anenge asina mwoyo wakanaka uchingoitira vanhu vose rafu, izvi ndo zvimwe zvinozokonzeresa kuti usazowana munhu anozokubatsira. Ndiyo nyaya yandiunza pano. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma azvo veduwe. Pakaipa hanzi pamunenge mufamba, make sure kuti mukufamba kwenyu kwamunenge muchiita you always treat people with respect, nekuti unokwanisa kutovhairira munhu anenge achifanira kuti ange achikuyambutsa achitokudzikinura from the spirit of poverty. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Inini zita rangu name hidden mukoma, ndiri mudzimai ndiri kugara muno muSouth Africa, ndine makore 27 years. Saka nyaya yandiunza pano yakamira sekudai so. Inini ndakapiwa shavi renjuzu navatete vangu vasati vashaika. Vatete vangu ava vakange vaine mari, vakasvika pakuroorwa nevarungu ameno kuti vangani. Varungu vose ava vaitouya vachitovaroora kutobva ikoko kwavainge vachigara kuCyprus. Vatete vangu ava vakatombotenga hotel, vatengerwa hotel iyoyo nemurungu amene kuti chakazoitika vakazobatwa vakarara nemwana wemurungu wacho iyeye vakazonetsana. But vainge vari munhu aiva neshavi renjuzu raivatsvakira varume vanenge vaine mari. So vatete vakazoti vava kuda kufa vakazobva kuCyprus vachirwara vakabva vachizodzoka kumba. I still remember the day ravakandipa shavi renjuzu, vakandipa dhuku ravo, vakandipa necklace, vakati mwana wehanzvadzi yangu, izvi ndo zvinhu zvichakuchengetedza, ndo zvichaita kuti unge uchizova uine mari yakawanda uye zvekare nekuzosangana nevarume vanenge vaine mari. Ndichitaura nemi kudai so mukoma, nditori mune imwe imba yekuti kana ndikazokuratidzai pamba pandiri, ndiri mumba memurungu. Murungu uyu akatotiza neni kubva muJoburg tikauya kuCape Town. Hazvitomborina kana 1 week kubva pazvakaitika zvinhu izvi. So what happened was that ndakatanga kurara nabosi vangu akasvika pakuti haachadi mukadzi mumba mandiri, ndiri mubedroom medu. I can even see the ocean. I have a nice view of the ocean. Tatovawo nemamaid isu vana name hidden kikikikim. Saka njuzu yacho manje yava kuuya kwandiri, yakandiudza chokwadi mushure mekunge murungu vandigere naye andiisa engagement ring pachigunwe changu akati let us wait for my divorce, I have to divorce that stupid baboon. Napakobvikwe murungu ndiye ari kunzi a stupid baboon nekuda kwangu inini womunhu mutema zvake. Saka ndakazorota njuzu iyi iri kuuya kwandiri yakandiudza chokwadi icho chakaita kuti mwana wavatete ange achizofa wedangwe, mwana wavo musikana. Njuzu yacho yakati inini kuti ndige ndichishanda newe sezvandaita navatete vako, ndinongoda ropa ka1 ropa remwana wako, zvichireva izvo kuti mwana wangu uyo ari kugara namama kumusha ari kufanira kuti ange achizofa kuitira kuti ndinge ndichikwanisa kuzosekiwa back. Please ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvinoita here izvi zvandiri kuudzwa nenjuzu iyi? Because ndakatoiona yakatobuda muocean ndobva yatouya kwandiri ikatondiudza zvose zvairi kuda kubva kwandiri. When you post mukoma, ndinenge ndirimo ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndinonzwa kutya but at the same time pandava zvaizvezvi
nemurungu wandiri kufambidzana naye handione sekunge zvakakodzera kuti ndinge ndichizobuda murelationship because ndiye munhu anokwanisa kutondibvisawo mumatope, kutondisvitsawo uko kwandainge ndagara ndichida kusvitswa mukoma. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndiri muCape Town, a nice ocean view. Hanzi 1 week tiri muCape Town tigere ball nemurungu akatoti mukadzi wake haachamudi. Hanzi murungu ndiye ari kunzi baboon, ndiri kuda iwewe. Zvakangooma. Munozomagona here anonzi marine spirits awa. So far iri kuda mwana wenyu wekutanga, mwana musikana. Will you be able to give it what it wants in the future? Ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.